NB. You want to show my comedy? We are all. Jingle was walk smiler. Now, my name, I got you, Mom. I'm sorry, I'm facing you. I'm going to say, I'm staring. Dan Rukumbro wounds a good team. No, Marine Murkongo Darika, Resin, you cannot go to Munoka and Marine Muno. I want to get a Marine Muno, Mom. No, Garam Marine Muno. In the end, this thing I was saying, that is so Akuru Akuru Muno Marine. Oh, Koka Namchi Garamuno Munasgan. Muno mraini takata atiitirwe izvozvo vakadzi vese muno mraini takatowirirana kuti kana uchida kugara muno mraini kana kudarika uri munhu wechikadzi unofanha kusunga Zambia kana uchida zvematrouse ka opeka mahovhorosi uri kunzwa zvandiri kutaura manje mama pa hovhorosi apa kana ndina mahovhorosi ndo hembe dzega dzandinadzo inharo kaidzi uri kutaura kuti ndo hembe chete dzawinadzo iwe kana uchiona kuti ndo hembe chete dzawinadzo wadzipekera mugedhi nenyu Daddy, Kakuana, Marin Munum. Ah, Nanin. That's you back at a chapel tape. To not to Duns and Avan, remember I'm no man of Zotti in the area manager, Paranoti, he, Pana, who does you back it. Can I wonder we now pass you back it to Sangana Pau, who is out, who's on to go tell? Embeds, no. Jesus! I'm sorry, Jim. Eh, I'm going to put my jeans on my mom, not take a message on that tower, I'm going to show you, I'm Rain Munum. Who's his work? He papa, could it do it? Uko amuchaye ndoko ndabamberapo ndopa negedhi rangu murume wangu aripo inini I know kuti murume wangu ane ruchiva saka ndogara ndatochengetesa my husband muri kuzvinzwa handitoririwe murume nema 2000 inini muchida kuzvijaidza zvinhu zvisina basa kurumidza go back and wear proper muri kuzvinzwa opeka hembe chaizvo chaizvo kana ndodarika murai muno kurumidza papo ehe dzikisande yakai ah Nay, I will never get a say with my name. Not in your other room. Zimbabwe, not the past when any in the project till I'm at 2000, I'm at 2000. Did you hear you dirty way? What's so special about you? Papa, but she took a jazz. 2000, what's that? Jairaz Nima, Salamagarumu, and Antas. Magadigo, which I say. Mamma, she took it at you, Mugazo, and one baby. Mugazo, a boy. Canagumbo, Ziram Fungi, Naman, Kwame, Nina Madi, Gutora, Gutimagaro, one. And then I saw Gufunza, Jaganaganaga, baby. Iwe, then does Zivago to Mugazo, Muna, and then Bumutsura, then goes Zivago in those no duo, Mumereji, I get your good half and back at Jam, Kumanangu Nimakorokotok. Diwakaro razagano famba asina kupfeka zvekuti munhu wese anongofamba achingoona nyama dzake zvinonyatsoita asi haibvapa makorokoto ekuita sekwe matuka mukadzi wangu musangojera kutuka munhu wamusingazive mani murangopfuura murodhi makuti naye naye indava munichidherera imi ndizvo zvatakawirirana kasemadzimai emuraini muno wakanganwa kuti tine komiti takati hatidi kuona vakadzi vanofamba vane hembe dzinombamba shiramiri kudai tatinoziva kuti varumewo munonga vane ruziso asi hazvisati rwakubata komiti yenyu megaga kwete yevamuwana musade kuhwanda nevamuwana imi muri munokonzeresa imi mukadzi wangu zvaakapfeka inini ndozvandoda chero akafamba akashama ndewangu musangojairira kufamba muchituka vanhu vese vese vamusingaziva imimi ndokuudzai ama imimi venyu vana chaivo imimi vanoenda kumabhauko vachipeka tumamini tokadai so vabanga kutofamba vasina kupfeka asi vabhara vanovatsiura imi ngwarira kutsiura vevamwe enezvi mugedhi menyu makazara tuvazukuru tusina ana baba tomuri kuchengeta imimi nyaya yekusagona kurayira vana venyu asi vedu vakadzi ndova makugona kurayira manje unhu iyi wamunoita imimi kunganga inozvirapa here nemwanangu
kuita mudzidzisi zvangu ndinoti mwana wangu anofanira kugona zvese handichingotsuro ndichitosa amai vakuru vemurayini muno ambuya mind your own business tangai matsiura vana venyu mozotsiura mukadzi wangu ari mukuzvinzwa hadi kutiramba nichitaura nemi tsiurai vana venyu kwete kutsiura mukadzi wangu ndatopedza nemi so ndikunzwei futi maguta kunyarwa manje murayini munomo toda kuzvita chibhosi bhosi ledi murayini munomo imi kutoda kuzvita ndimi nyaya makuwa from murayini kubva kumusoro kusvika kwakupedzisira makutozivikanwa nemipiri imimi Nekuda kumbira sauti dzevanhu manyanya tengero dzenyu vanhu venyu vacho zvavari kuitira vari kuitira ngozi here vakuitira ngozi vanoenda kumapawa vanoitira ngozi ngavakutengereiwo rerayini retotoziva munosvika muchitaura makuhwa imimi sianai nemukadzi wangu mhani imimi akutadzirei chii mukadzi wangu akutadzirei chii mukadzi wangu anodya sadza mumba menyu adya sadza mumba menyu Andi kuti sori. Ai NB inotishutira mafilimu. NB films kufadza vanhu mutemo. NB. Ndoda TV yodiwakana nana